Shamwali yako ndiani? Hapana nikuda kuishi. Chipi bisa nunzi kule. Mara pa muromo. Nudai. Oh, seguru wanenzi opa. Saka munotora nechimwe chirudzi. Chirudzi. Iwo ndo achigona si chachigona ara chachigonisa. Wo message yamuda kutadza. Ma picture yawo. Oh, achinda uchikora. Tuni. Aya batai. Hade, neni form. Iwe. All right. Sinda kuchikora. Unogona kunyora ere Ngoni we? Unogona kunyora? Hade. Uniform wakatenge kwa nani? Akatenge kwa na Catherine. Oh, Catherine Pisa. Ukamtingira nini ku Catherine? Last time pawaya vachingoti kana zvazvo tinakirawo tinogona kuti azokwanisa kupinda kuchikoro. Vakafitwa. Ari mwini popo mozo titumira ndi batore neshe itinayo. Inayo. Nditozomba maisa ndipota kuti yewe. So Catherine wakayari ndiko kuno. Anako yakatuma ana sister wake. Oh, ndo vakauya. Ana sister yake ndo vakauya. Saka kuri kunakizira kuchikoro. Hanzi china ticha. Au sivi. Hapana. Chidai bisa nunzi kudai. Dzinga nyingi zengoni. Au kurutaura naye Ngoni. Dzinga Hanzi kudina ticha. Au sivi. Saka usatoze ndiye no ticha kwanonzani. Ticha kwanonzani. Au sivi. Hanzi ticha. Taura What's medium man? No, it's medium. Kuwaitamba nani pepe? Tamba na pita. Na pita. Kisha. Anogara po. Oh, saka kisha ndio ukaenda naye kuchikoro. Tamba na kisha. Isso asdesa rutoke. Unokachiko soda. Asikuure ko kanje number 1 ino. Chinoisa chitaura nyaya. Saka bhuku ere. Wakapuwa bhuku. Andina. Nikuda kui. Hauridi. Hauridi bhuku. Andorida. Ko magala. Kule ndende. Say guys, amana nasi we are back kana tadzoka kuno kwa Mugijima kana kuti kwa Maliwa. Kachimbotenda. Apa sata tichosvika pamba. Chibuye chipotinzwe tichita kunana sekuru asata asvika pamusha wavo. Imba yetinzwe andei. Adam na Eva vaigara. Erute. Oh ya, Yesu wangu puma ndivambe nemi. Icho. Oh ya, Yesu wangu puma ndivambe nemi. Ndivambe nemi. Ndivambe nemi. Ndivambe nemi. Kana erute. Oh ya, Yesu wangu puma ndivambe nemi. Icho. Oh ya, Yesu wangu puma ndivambe nemi. Ndivambe nemi. Ndivambe nemi. Yesu wangu puma ndivambe nemi. Ndivambe nemi. Ndivambe nemi. Yesu wangu puma ndivambe nemi. Namo. Yo ya, Yesu wangu puma ndivambe nemi. Yo ya, Yesu wangu puma ndivambe nemi. Ndivambe nemi. Ndivambe nemi. Yesu wangu puma ndivambe nemi. Yo ya, Yesu wangu puma ndivambe nemi. Yo ya, Yesu wangu puma ndivambe nemi. Ndivambe nemi.
Oh yeah, tenzi wangu vuma. Ngoma hili kweli. Mkezi ngoma. Oh yeah, tenzi wangu vuma. Nivambeleme. Chemi bumei. Nivambeleme. Nivambeleme. Tenzi wangu vuma. Nivambeleme. Chemi bumei. Nivambeleme. Nivambeleme. Tenzi wangu vuma nivambeleme kana namo iwe uya tenzi wangu vuma nivambeleme kana namo uya cheka vuma tenzi wangu vuma nivambeleme itana chekara kwanga cheke uya uya kana ure uya tenzi wangu cheka nivambeleme tenzi wangu vuma nivambeleme hicho hela urisi heti kubolesa zvakuti uribo woda ndimbunzira neoze esiri ngoni gashe ngoni yesi kuna sasa kubala akana chi kusileza ke akuleza wokose kuloini vari kuya vari pana vari pano yowe takushanyira kuri sei kuri right kati chimbototi mbirira saka ndina kunonosa here kumboenda kumandandani seko wabano pano nasi uri sei baba nani wakadi ribo iri sei dzandaenda kuchikoro akuenda kuchikoro kuti amaseva wovakati ngauye ndiani akadiro takantora namamedhe mai ndofunga akafara umbonawo vamwe uraiti wana kokundombo musiyangu wani kwavanenda vanozva kuti naitamba kuzonomutora samomuindisa kuma-ecd momboona musiyawo ombotamba nevamwe haachatodi kurega plus nevamwe vana anofanira kunge achitaura navo zvokwadi chose nekuti kune umwe ariko kwazinhata kwatida kwazinhata ariko watachida kuti tinge tichizondodocumentawo anotoenda kuchikora si makambomunzwa nezvake handina right chakachitanangurai patakabva paya imi mati makazoenda kundirikini kundoti mwana aende kuchikoro chii chakaitika kuti mudero ndakaona kuti semwana anongova ega aendewe kuchikoro anovarairwa navamwe kuti kana tikazogona kuwana rubatsiro samaticha vakataura achiti unofanira kuti ajaire environment yechikoro kuti paanozokwanisa kuwanawo nzvimbo yekuenda kuchikoro zvevanhu vakaremara aangonosvika achijaira saka vakati unofanirwa kuti auye at least twice per week kungojairanawo nevamwe vana achisekerana sazoekera saka ndianenko maticha ari pamasema mazuvano pane 3 ndianani pana medhem verenga namedhem 12 navamwe medhem eacd vatsvavo vakauya izvezvi zvipasina mamedhemega maticha ndavo vakaenda asi medhem zhiwo vakaenda varipo ndo medhem zishiwa malitaura pana verenga namedhem juwa navamwe vanyowani vakauya asi medhem zishiwa vagara varipo havatipo kune mwe hame munhu wekwazishiwa akambotonditumira meseji hamene kuti mune ukama unosigara achisibetsera vana kana pane zvaangawana kune munhu anonzi linda here wakawanikwa kunuko amunasi kuziva handinatsi kuziva asi kuti wekwazinzou vakasangana baba acho ndo vaitochengeta baba acho ari kumabhedhi kumasvingo general hospital vanoshanda pageneral hospital saka vanosiuya vachiti vakawanawo shuga kana zvavanowana vanosibetsera vana nguva zhinji izvo kwose kuri vaenda unofudza mumberi kana kundodzidzora ino vanodzoka nguva iyi tovatamirira zvokuti vachiuya vadaneopa opa ndosokuri uyai komunoti opa nekude kuri ndokuti sekuru
Vasutuze. Tusika kuti tusika sekuru wangu. Wakuenda kuchikoro ngo. Shamwari yako ndiani? Hapana nekuda kwizvi. Chibvisei bvisa nunzi kudai. Mara pamuromo. Nodai. Oh, sekuru anonzi opa. Saka munotora nechimwewo chirudzi. Chirudzi. Iwo ndo achigona isi chachigona ara chachigonisa. Oh, imessage yamuda kutaridza. Mapicture ewo. Oh, achinda kuchikoro. Tone. Aya batai. Neni form. Iwe. All right. Tinda kuchikoro. Unogona kunyora here Ngoni we? Unogona kunyora? Uniform wakatengerwa nani? Akatengerwa nana Catherine. Oh, Catherine Pisa. Wakamutengera nini ku Catherine? Last time vauya vachingoti kana zvazvo tinakirawo tinogona kuti azokwanisa kupinda kuchikoro. Zvakafitwa. Ari mwini popo mozotitumira ndibatore neshe itinayo. Inayo. Nditozombomaisa ndibauta kuti yewe. So Catherine wakauya rini kuno? Anakuya akatuma ana sister wake. Oh, ndo vakauya. Ana sister wake ndo vakauya. Saka kuri kunakidza kuchikoro? Hanzi china ticha. Auzivi? Hapana. Chidai bvisa nunzi kudai. Dzinga nunzi zengoni. Haugoni kutaura nenaye Ngoni. Nodzinga Hanzi kudina ticha. Auzivi? Saka usati ndiye ticha kwanonzani? Ticha wanonzani? Auzivi? Hanzi ticha ni? taura Anonzi medium man. Anonzi medium. Kuwaitamba nani pepe? Natamba na Peter. Na Peter. Kisha anogara po. Oh, saka Kisha ndio wakaenda naye kuchikoro. Tamba na Kisha. Isso asizesa kuti wake. Unonga chibosoda. Asukure ko kwanje number 1 ino iyi. Chinoisa chitaura nyaya. Saka wakapuwa bhuku here. Wakapuwa bhuku. Andina. Nekuda kwii? Hauridi? Hauridi bhuku? Andorida. Ko makala. Kule, udokule ndende.